Hello guys, Zitandi Ella King guys, kune vanga vasati vandiziva. Happy New Year guys. It say 2025 guys. Mozati ndiri munhu anoenda zvinyowani end time. So guys, ndine brand new rhythm rinonzi chi Hondo rhythm. Guys, rhythm iri ndakagadzira kuti vanhu vanoda kupinda pa rhythm iyi totaurana. Mombosiya kupinda ma rhythm amunongosendera kuma WhatsApp muchipiwa ma rhythm evanhu. Ndikunyanya kunobatsira ma upcoming artist musingazivi. Musangoshandisa ma rhythm evanhu, ngotora rhythm ngosangana ku WhatsApp oshandisa. Unoita song ukarohwa ne copyright. Song yako yarira ya trenda, song yako yaputika. Orohwa ne copyright. Oshewa kana chaunowana pa song yako yaunenge wa record wabhadhara ku studio but washandisa rhythm remunhu musina kuirana. So guys, rhythm iri kune vanoda kupinda rhythm iri anditi. Tinotaurana munouya ku inbox. Uri ku Zimbabwe, uri kupi kwese kwauri tinotaurana nouya ku inbox. But rhythm ndinotengesa guys, andi usaya kwandiri uchida rhythm for free. Ndotogara ndakupai ma prizes pano apa. Bozi vamwe vacho munoya muchida kudini. Anenge ada rhythm iri ndichari player pano. Kana uri munhu mu South Africa, 200 rand, 1 cent ndokupa rhythm wopinda. Kana ari ku Zimbabwe, $10. Munzo andikutaura kana ku Zimbabwe $10. Kana uri ku Botswana, unosenda ku Zimbabwe mari inongokwana $10. Kana uchida kusenda kuri muri muno mari inongokwana 200 rand ndokupa rhythm wopinda. Ndo nyaya iripo. Mumbosiya zvekushandisa ma rhythm evanhu guys. Munorohwa nema copyright mukazochema rimwe gore magadzira mahiti. Munzo vandataura. I think zvandataura manyatso kuzvinzwa. So guys, asikuda kutamisa nguva regai ndidi ndiplay rhythm yemunzo tirakamira sei. Vanenge varida mundibata ku inbox tobva tataura ndokupa chi rhythm iyi. Ella King Production.